Vanhu vekulondon muri sei, muripo here apo? Hapana bhoba apa. Tichimbodaidai zvedu tichimboona kuti zvakamira sei, tichimbotenderera kamastreets umu tichimboona kuti ndezvipi zvinenge zvichiitika. Saka pane nyaya ndachida kukubvunzai manje but imimi mune problem. Aiwa, pane documentary randiri kugadzira, saka ndinoda kuziva manje kuti ndisandazoita zvinhu zvacho. Zvina basa izvo. Time yei pavanhu vechirume, pane munhu wechirume anorara here? Plus imimi hamusisiri vanhu vechirume, matova vanhu vechisekuru ka. Ndiranzwa nyaya yemuchinda uyu weflambo anogeza wechechi yake achiri ambassador here mufesi weangel achiri ambassador ndilaji remuchinda uyu. Zvingazofamba sei inini nyaya dzedze dzakazongowandiswa kadzi. Aiwa kani. Aiwa, it's not like kuti munhu waMwari, bozi side ratiri kutaura nezvaro iri harisiri unhu waMwari, harisiri kuti tingati inyaya dzekuchechi kana kuti sekuti dzingaroiswa munhu neshamu ba izvi. Hazvina shamu yaMwari yazvinobata izvi. Ndosandikubvunza ndati Hubert Angel achiri ambassador ndilaji here? Handisi kukumanikidza kutaura because you know the reason why ndiri kubvunza zvakadaro ka, ndakaona Bijava achiratidza kungonongedzera nyaya idzodzo, but isusu manyaya tichidziziva ka, munhu aikomplena nezvake paipa ndi Hubert Angel panyaya iya. Saka ndosana ndida kunyanya kubvunza manje tinyatsowana background yakakwana yenyaya idzi. Kana iye Bijava yakutoja vasina kunongedzera ini ndikukuteedzita tichiziva nyaya ka, zvakafanana kuti inonzi makaona fight yatungwarara yaimboita achinongedzera vanhu achiti hatingaudzwe zvekuita nemuprofita kuti chichi yanga iri direct ka, but haana kutaura zita kuti ningi, but vanhu takabva totoziva kuti ari kutaurwa ndiani, ende munhu wese akakwanisa kungobata concept. That's the same thing zvaingoita Java pa. Tungwarara yakasiyana from the context of things with the process that has been given before, and the content and the comments and the way you make the comments. Obviously, we knew what you were talking about. Okay, and you know, yes, and I may get a person for us. I hope that there are no, but no. Yes, but I'm not forcing you kuti mubvume kuti ndiye ari kunengena. Ini ndingadaro ndatobozi ini ndoziva kuti ndiye ari kudaro. Bozi vanhu vakatombojungana muziso mashuru. You can say anything you want. Yeah, but it's not like ndikukurekodhai kana sikumbokurekodhai ba, ndosaka ndichingobvunza ndosaka aiwa kana chero tikatotena inonzi chi, chero tikatoswitcha kuisa kuvidhio motongoona kuti ndakatokhulula, ndakatobvisa hembe ndakatozvigariro zvangu. I'm not recording. I don't put names to it, but all I can say is he's an activist. You seem to know
is attacking him. He's a very well-level-headed person who's got my respect. It's the way he explains the thing. I think that's what I'm wanting to be. Although, if I'm not on a totally different view as well, he was not even supposed to come to a podcast to the exercise. A man of God, you don't need to come in there. Control. I'm alone. It's not supposed to be like that. I can say, personally, what I mean. He was not even supposed to come to the podcast for people because he owes no one in apology and no one in explanation. But point yange iri pakudaisoka mona pakabuda chinjeche nyika yese kachitaura ndizvo ndiye adaisosaka iyeka panoitika zvinhu zvakaita zvezvezve unofanira kutaura kakubuda pachena like what he did at the first place kuti inini hangu handisiri neaudio yandiziva hameno vanhu vazvifambisa sei ipapo asiri handizvizivi. That was enough. No, it was not enough. No, listen. Eka, it was not enough. Let me explain something to you. Even the word of IT, so that many people you are giving people the platform either to prove you wrong, to expose you, or to support you. But you are very technically minded. That's why people are AI is not there for the ordinary person like you. Even on specialist AI, there's also some software with AI. Let me put it this way. You can talk about this and cut and you don't know what might not be the room. They are talking the opposite side of AI. General AI software, his voice is 97% to be this person. The answer is yes. Kuma software I'm here the blue. The face of this. Don't take the original voice. Can I see the original voice? You don't care that this is the original voice. So, you can we all know what the explanation. That's what I would say. Apostle John just and continue his journey. Whether he did or he did it, no matter the one, God will remember to save him to okay. That's okay. Ndikupanzwa handisi kupikisa ndakateerera. So what are you trying to say panapa? Are you trying to say kuti pablue pacho ipapo voice rake rakapfuura neko? No, I don't know but the software that is used. It is or this. That's what I'm saying. It doesn't hold anyone in explanation. In I for one, thinking for myself, I was looking at what they do. I was looking at what they see from a platform level. I think try to justify it when I say, no. It should be bigger than that. If you have the job, you must know that anything that comes, most of the time is very much in doubt. Look at you got 2 points, Yana. Look at how Yana. Munozateka kuti ndoda kubvunza one thing so that ndinonzwa analysis yenyu tekamira sei. Ani munozateka kuti kupi that interview yakaitirwa Cape Town. All I know is that No. I'm telling you, handisi kuti munoziya and handisi kuti mimi munge muzviziya. No. Why ndiri kuti ndoda kunzwa analysis yenyu papo.
And you know, you are looking smart. If you find out where the general spiritual, you put this to ega ndikutaura hangu pasikirire kuti anoona kuti vakatora munhu anogara kuzimbabwe kubva auya kukwira ndege kudidi makosti endege pachawo ega kurowa nereturn. No, not at all. I don't like those guys, but kuti munoziva ini ndine yandotanzi cup of tea. No, I know, but handisi kutaura zvangu pakuti inini ndine pressure. Ndingoedza kutaura pakuti ini handina pressure nekuti kana kuti ndingatoda kuidonhedzera rute. Nditonde vamwe politicians andoignore akawanda. Inge mutozviziva kuti most of the time totokuziva kuti ndingi ndamuignore. So nditone vanhu. I think it's going to be an opportunity for you to reach out to institutions in South Africa. Profit. aiwa ndoko anogara here apa ndikatoitirwa panhingiri pake panogara, so ndingoti hangu kuside kwedu chinhu chachine chisina profit. That's why they had to choose that guy from Zim kuti akwire ndege kuenda nekudzoka. Ndo hangu kuti pamari yacho even nene zobuda ipapo handisi kuti hangu kuti pana vakamupa mari, but alright, maybe ngatingoti that guy akariska a lot pazvinhu zvacho padhiri racho. As much as I say, he's not supposed to have done that interview already. Because nobody is ready. But at the very same time, I don't know big boy. I don't know how this guy, I don't know the change of this town. Because one of my information I did for that. It was like, what can I say? What can I say? The same in place. But right now, most people are aware of the most people are not ndosama muda kusundidzira inini kuti ndiende ikoko nekuti ndechita kuti mudhara wakutovhura bhaibheri handisi kuriziva. ndopachoka kuti patazodhira chotonozoshaya profit because unozonzi chikwira transport chishandisa yako wega fofu chikuda kuti hamene mudesa mafuteki mangano usvika pacape town kana itongori ndege yacho zvakangofanana. Manaka but musamuda mufundisi but so alright inanguta kuti anodzokera kuZimbabwe kwacho because indawazoona ngoti kuti handisi kuchagwa ini ndakatofonera mukuru wenhingi ndakati hasi listen. I need to what I do. I got my lawyers to be inspired. I just to here is the question he opened his own mouth. So you know, when I'm told I have to travel. Because in me, I have no reason to doubt that I have to travel. I have to believe what he said. Because we are dealing with what is all about with today. I just think you marry if they can't just tell us to talk to me, so they should be very open to scrutiny. They're not validity, but it's not partly. Because I tell you, they can't move to the other. So let's see where it goes. But those guys, I believe, I only believe. I ngaende kuZimbabwe kwacho kawanti mbona
It's I'm done. Zvinoti umboenda kawani timboona mani. That guy. So I was trying to reach out kuna Tungwarara, but kutaura chokwadi cheko ka zvane nguva kuti try kuinterview that guy. Maybe he doesn't like me, like, or I don't know the reasons, but I was shocked. So he's a good person. Yes, I know he's a good person. I know. That's why I've been trying to interview him, but my efforts acho maybe ari kutadza kuita sei kunyatsonekera, because even ukada utry unikirikena, that guy maybe is always busy or something. But I was shocked kunzwa menoti vanga chiti was it an interview or something. Amanaka asi ndakamboona chimforimbo chakadaro. I was disappointed, ndatomboti kaomanaka ndo vanhu vatinenge tichitoyemura. Most of the time when you reach out to these people who have good status in society and community, and have got a high position, they always want to know what you without going better is the reaction. And without reaching out, you know, Method is no sugar. They are not a good example of method is no sugar, but this is not any more flavor. That's why you get it like we do. But when you know, normally, after that, you are putting patience. That was good. If we need to say to the same things that everyone can have time to be after the people in the comment sections. And think that go my podcast and my team and then split it up and stuff. They say apart from that, but she put the other way. Is this person wait after you will not? Is this person wait under to or not? And how much the risk is there for I know to go on. Aiwa, inini ndondo criticize andituke because zvanoita anditi munhu kana uchinge wazvipira kuti you are a public figure, mira akati kuscrutinize zvakanaka tokutunyatsoona kuti zvichokwadi iwewe pane ma leadership qualities here pauri, pane zvinhu zvauri kuda kuita zvacho izvo tochicriticize zvatiri kuona zvakadhakwa zvacho, saka hapana po kuti ungarwadziwa nazvo. No. Aiwa, inandiunzi nemunhu kufadza mafans manje. I don't do that. Ndikana ndikatounza munhu ingawa ndimotaza inini ndini munhu anenge andoita ma interview nawo ari different, because pandinoita ma interview nevanhu ndinenge ndichibvunza ma questions, ndichitopa munhu time kutotaura, nditoti taura nyaya yako, andikate munhu nditoti nyatsa kutiudza zvandenda tomubvunza zvonyatsotsanangura, especially vaya vanoda kuita storytelling. Ndonyatsouya ndechingoti okay, vamazodi alright, ndichiteerera kusvika munhu apedza kutaura nyaya dzake. But No man, you know what? You know what's fun about these guys? Vanokangana man, politics is so adikangana, but titinazvo mafaira mtichiona nenyaya dzakawanda. I think independent nyaya yake ndatolista zvinhu zvakawanda zvakatotapa mashura apa. But pane issue yemairwira eCentral Committee. Saka chihombe chii kuti kwasenator nekupinzwa muCentral Committee, that's number 1. Number 2 ndakabvunza ndakati kopa issue yemairwira yemaitanga unetsana natafadzwa mugwadi wekubhoera mushinzi muda seat rekere ure MP rera iye akatosvika pakupindurana madimikira chinchi ko zvandita pakutongopindwa muparliament ka1, saka ndiripi seat kunzi ndinganingira kuti munhu anganyeba kuti inini ndanga ndisiri kushandira all those things. Kutora chokwadi that guy munhu wekuti kakubatikana karipo, asi dai umwe wake rival yake isina kupinzwa
angasina kana any problem yaanga achaita nazvo. And I'm not saying kuti apa ane problem nazvo, but kuda kugadzira PR manje kuda kuti ezvitenge ezifi zvinhu zvisina basa kwaari. Ipapo ndo patadzora mati what if you are surprised by something bigger or a higher percent or a percent that you are trying to push in for? No man, it's like atina munotukudzira zvekuita maitiro ebasa rake kapa. You know, it's just that ndosaka ndangoti inini apa pane zvaitika zvekuti he was not supposed to kuita that so called interview man. It was disgusting. Even PR yacho iri weak. Dai anga achida zvinhu zvekulikisa unotibata isusu tisitagara mumastreets umu toziva pekudhokonya isusu pendoti chinyatsolika chakasimba. That thing was ameno. You know, vanhu vese vanongoti PR. You know why ndichidaro? No, listen. Inini most of the times ndaimbomusaidira ndokana njemusaidira mveso even nanhasi anotozvipupura kuti pavaita mafights avaya kuti iye versus Tagore ndaiti ichi chipana chechidiki chibhowo manje, you know, ndichisaidira vanhu vanenge vari padhuze nesuwo age wise so that vanotokwanisa kuzounderstandana pane zvinhu zvakati wandei. But kana takuzoona kudai so even munamuadvise he is the advisor, but advisor aadviswa kugadzira chimuforimbo. Ungabika chinyeda che audio chakadaro zviriko izvo. Angodiwa 10 maseneta atokwana 10. Vanhu vanoziva zvese chichisati chakuzikanwa ndizvo. The parliament is going to sit down. The parliament is going to sit down and re-elect Mugabe for another new 7-year term. For another new 7-year term. Yes. That 2033. Then during that time, as 7 years, a new bill. Actually, they know it's not the same. So you might as well say, by elections anymore. And I'm telling you now, someone can put out there. No man, that needs to mount out. But there's no road Zimbira Moydu. Zimwenya sere nazo idzi. Yeah. Where were people who were saying that why is it called my elections in Daro anyway? And those I'm not going to remind me, this video, I can't find them. This is